Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMhondoro, tiri kapadare raMupamombe mambongezi. Tinoda kuti timbonzwa nhau dziri kutora nzvimbo ipapo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba Muyera Shumba Kashumba yakudzova. Ndinozva kuti muri nzou handirambe dzese mhuka huru asi nzou ndio hombeka tinobvumirana. Pane mambo wesango. Alright. Ichi inzou tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe siyalibingelela. Mina igama lami nginguThadiwa Khuthama uMandlovu special. Namhlanje siyahlangana njalo ngelinye ilanga, amalanga ayaqhubeka ayahamba mihla ngemihla. Namhlanje siseMhondoro under Chief Ngezi, silapho ekhaya lapha abakhona. Sizalilethela indaba ezishiyeneyo esihlangane lazo namhlanje. Nawe yathuda ukuthi tithange kuphaka vanhu muzuva ranhasi. Inyaya dzakawanda ka azinengi inyaya yamai vari kunzi ndokudai zvichiita kunge vasingadikanwe. Amai vari kunzi munozviziva here $2 ne$2 ndinokwanisa rinodoka ndane mumwe mudzimai. Yazi bengingakwazi ukuthi sokuchiphe ngalelo hlobo ukukhetha $2 izva ndosaka ndichiti kanzo motondinyengerera nekuti ndikangwana pondo zvangu zvinogona kuendeka. Hayi zvaipa pashata sokukuvisivile elizweni bengingazi lami nyamangala ngikhona ukuthi $2 kambe sure. Sekwadzise muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Zvatafambira ndirwazvona ndo zvatafambira pana obhabhurisa samana ari vandikunzira chipepa ichinini chipepa icho chichi zvarevei muda kuzama kuita sei mimi vanhu mimi kunditira mashura api. Ndakati asi mashura asi ndozviripo zvikanzoni uye utore zvinhu zvako chifungezi wako anotongera fefa uye utore zvinhu zvako uye uzozvitora mangwana. Ndakati mangwana ndinouya ndotora zvinhu zvangu zvikanzi nokuti ini zvakandipuwa ndogona ngotiza ndoenda. Ndakati ora chinhu ndinouya mangwana handina kukunda kuenda iri mani. Ndobva ndazoendako nezuro ndakasvika kuseni kumapasti 8 ndatosvika. Ndobva ndamuona asiku achinzi aenda kubasa kwanokurukosa. Ndobva ndagara pamba. Saka pamba pane windo pane mabhagi lapa hapana kuiswa windo. Ndobva ndadaisawo kete ndichitarisa zvinhu zvangu mumba. Ndobva ndaona zvinhu zvangu zvakawanda zvachakasakadza. Maplesi angu ari kuisa pamoto. Mabhaketi angu akatsemura, chimwe zvigubu changu akacheka, hembe dzangu dzandakaenda nadzo dziri mubhegi ndakadziona dziri mu50 kg mumba bhega minoro kaenda. Ndobva ndagara hangu ndina chimwe chandakabata apa. Ndobva ndagara ndobva asvika pakangondoona bva tanga kupopota zvikanzi wadongoreremba mangu hamusisi rumba mako anditisusu takaramba. Saka kudongorere chii ndakati aiwa handitasaona handina kubva nambokaza dho rako ndadongorera zveshuwa ndichitarisa changa ndichitarisa inini zvinhu zvangu ndozvanga ndichitarisa chii ndasaona maurayira ta zvinhu zvangu zvikanzoni panapa ndakati handikwa ndindozotira zvinhu zvangu ndozvandavinga zoita sei
kuzotora zvikanzi zvone enda unotora chifungiswa ndauti pana kuti basi rekundigarisa patikukweni ndigarisa patikukwe che ko ndakatiza ndakaenda kubhikita ngezi wako yeye anozvisiva here kuti waita sei anoziva here kuti ini ndiri kubhikita ko ndakaenda kuchifu ngezi wako anoziva here kuti ndiri kuchifu saka ndatoringezwei ndienda ndomataurira aita kanzi pana pandikuda ngezi wako dongo usina kuenda kwangezi wako zvezvakonda ndikupa tatikopa makati inini mega ndimakati ndezotira zvinhu zvangu zveshozvo zvangu ndo zvandangofambira zvakaofa zvese zandisina basa nazvo asi ndada ngotora zviripo ndoenda hangu nazvo kanzi handisikuti ndichatokuverengai kuti muri vanhu kana watoenda kwangezwa kwanodzivisa nyaya iyoyo mari yanofendesa chiite mari yedare ndogona ngotiza ndakaita ngezwa kwanondoona kuti ndichabasi kundigasa pachiri kuko ndichitongwa nevari mabi yangu ndichitongwa nevari mabi yangu ndakati inini chingondipa hangu ndiende zvekutaura so zvandavinga pana ndopaka ndizvoembedza ndikaenda nadzine sura ndizo ndopaka ndizvuva nesura kanzwa kutondipuwa ndobva ndibudisa kunze kweyadhi nesura ndobva ndasimuka hangu ndobva ndadzoka pamusoro mamboti mbokupira picha mai ava pavakauya padare last week vakauya nemurume wavo mai ava takapedzisira isu tichitaura padare nemurume wavo asi akanga auya nenhau ndihanzvadzi yavo vachiti varuda roho ndokubva murume akumbira mwedzi miviri yekubhadhira roro ndobva iye murume achiti akunogara namai avo tamubvunza kuti kudana namai wako here kudana nemudzimai wako here uye akati ishuwa mudzimai wangu ndomuda mudzimai wakati murume wangu ndomuda ndobva tawirirana kuti right kana zvakadero imi makuti iwe kuinda kwanzvadzi yako here kana kuti uye akati aiwa ini ndakuinda kumurume wangu asi ndakumboenda kumba kwangu kana enda kumba kwangu murume yauzonditora ndobva tawirirana izvozvo kuti uyo omboenda kumba kwake asizotogwa nemurume wake wogara vese ndo mapiriro akaita nyaya last week. Mimi pamakabva panapa makati kudare muri kuenda kunotora zvinhu zvenyu here kati muri kuenda kumba kwenyu? Ndakati ndiri kumboenda kumba. Ndakaenda kumba iva. Aiwa pindura dai tabvunza mai. Kumba kwandogara. Kunozonotora zvinhu makazonozviplana kumba kwenyu? Aiwa. Vakandiudzira murodhi tatobva panapa padare. Tatobva pana padare. Nyaya yakatangira tiri apa tichangobuda padare. Tati zvekuzonotora zvinhu makazonozvitaura makumba musisiri panapa padare. Tatasiri panapa. Aisi nyaya yedare. Aisi nyaya yedare. Yaya yenyu. Asi mushure menge mambowirirana nemukuenda kumba mamurodhi ndo vamazoti paura kutokwa zvinhu. Iye ndobva ati utore zvinhu zvako nekuti nini hamungandinzozondigasa pachirukukwe Mimi musati maenda kunotora zvinhu senyanga yauya kuno kudana maregere madzoka kuti kuno kuti patabuda apa tasvika parodhi apa murume waya andichinjira akunditi tuyawo chitora zvinhu zvako imi musina kufamba kuenda kunotora zvinhu mega. Ndakaudza baba pandakaona kwachitenda ndo zvataurira panzora iti nyaya chini chadzokera naye ndova ndakaudza kuti ndo zvataura kuti ndezota zvinhu zvangu ndakavatsanangudzira nyaya yacho ndo zvaitika murodhi panzora iti vachadzoka nenyaya yacho kudarika pamusoro mai ava takati kana muchinge masangana nedambudziko munodzoka kuno kudare sezvo pano mawirirana kuti makunogara mese zvakanaka saka kana muchinge masangana nedambudziko munodzoka kudare maupira dare kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka ndofunga so vadzoka imwe wada kubatsirwa asi dambudziko ravangoita nderekuti mushure meunge vaona zvinhu zvachinja vari murodhi maifanira kutodzoka ndokutobatsirwa kwacho iko musina kuenda kumba kwake kunzi watore zvinhu moinda futi muri mega ikoko mambobva kudare kwamambo dare raizoziva sei mumwe mutongo wamangazoisa mamurodhi saka kuzozviudzwa kwamakaitwa zvese hatigoni kuzvitambira kana togona kutotukwa titukiswa nemi hatigoni kutora makuwa toti takatukwa nomunhu isusu munhu watinoda ndeatituka pano ukaona titomudana achiuya kurava kuti anondozviziva kuti anofanira kuuya saka kana akuzokutuka henyu muri hazvakawanda zvinotaurika bedway handidi kunyika chero mwari chaiye mune zvakawanda munotaura pamusoro pake hamudi kuti azvizive chete munozati akazviziva akatsamwa zvinhu hazvidi zvifambi saka munozonotuka maamega
saka isu hatigoni kuti titore makuwa tati ndo zvakatoitika. Kana maita dambudziko modzoka sezvamaita munhu iye zvatinoita mai hatigoni kutaurana nezvake musipo iye asipo. Tinenge tava kuti chamwari dzoka pane zvakadai ouya totaura mana nazvinzisa saka tinomudeedza ouya hatitongi munyaya ani chimwe chitekesi chimwe chisipo hatikwanisi kuti titi zvakaitika kana kuti hazvina. Tinotogutsikana munhu ari apa imuchitaura okundikana kuzvidhifenda iye kuti zvamukutaura imi ndo chokwadi. imwe yataida kukumbira kwabvunza ndechekuti imi zvino madzoka kudare maita problem handiti zvamuri kufunga kudare rinofana kukuitirai pari zvino chii? ndongobetsera ndikwasatora zvinoti zvinhu zvangu zvaparara zvakawanda pa5 months dzandakabvako ndo zvandakumbira zvasakara zvazvo hazvina basa ndongoti hangu zviri. Murume hamuchadi? Ndiyati ndiziva. Murume hamuchadi nekuti iye mudare akaratidza kuti anokudai ndizvo murume mudare akataura kuti mukadzi wangu ndikutomuda kana izvi zvidogona kuenda. Saka chakushamisa mai ndechekuti abuda mudare ndo pari kunzi akanotaura kuti achiuya utore zvinhu zvako nekuti wandimhangarira pamambo ngesi kundigarisa pari pasa. Saka akaida kugara pai ndinoti aida kugara pai. Saka ndo zvakabuda mudare. Dare rikamuti iwe uchitsvaga mari yekuti upe atezvara wako then wozouya nemari yedare musi wa20 because akanga asingabata zviro. vatezvara vacho vari vatezvara varipo vatezvara vaifana kuzoita sei? vatezvara kunadzi vanzi kwanza akadzitumanzika kunotsvaka yerora hongu vanotsoki zvekuti marambwa mune vana vangani zvekunzi marambwa kana nemurume hazvikonesi mari yevavo maroro nekuti orida pane zvakatoitika. Isusu hatirambe kubatsirai patira kubatsirai chikudzai chokwadi mukange mamboya kudare vana zvakunetsai dzokai kudare sezvamaita. Isusu baba venyu kana vachiona kuti musi wavakanzi vachapiwa pfuma wasvika wadarika vanodzoka kwatiri kuti mazuva angu kudarika mukwasha hana zvadi zvaaita. Isusu ipapo ndombototora matanho manje kuti titi mukwasha wakavimbisa zuva riya radarika anogona kutiudza zvimwe zvacho iwo asi kokupedzisira kwacho arichabhadhara chete ndo atingoziva. Hazviperi zvakadero anozongodza mwaradi abhadhara. ndiri kuona sekuti vana mai ava semazvozvo mataura maita kuti maybe vanoda murume wamaripo nekuti imi mamai kana imi makanzi nemurume wayamutore zvinhu mandi akataura izvozvo kose yakanosvika unoramba futi ari hatitorani ndakatobvunza wezvozvo ndakati kopa maiti zvoni ndezotora zvinhu zvangu maiti ndezotora kupi zvikanzi zvoni mhosva yandikukupa ndekuda ngosina kuenda kunondomhangarira kwangezi ndaikupa zvinhu zvako mhosva saka imimi dai kokuti zvinosomuka bvisa nyaya kwangezi munonopiwa zvinhu zvenyu yanzi kuti ndiwirane nemi tange manodzimisa nyaya iri kwangezi. imimi makanga maenda kunotora zvinhu musina kudaniwana iyeye ndiyakandidedza kana anga akudedza kuti yamuzotora zvinhu aizokupai condition yekutora zvinhu sei iye akakudedza inyaya iri kwangezi maizopiwa condition sei kuti mutore zvinhu ipapa handisiyi ya mangwana nekuti zvinhu zvakandipa ndogona ngoita sei kungotiza saka waizotora zvinhu zvako ndikati waraiti handina kukunda kuenda mandi ndibva ndazoendako nezuro ndichisvika zvazvii zvekutukana zvinhu chokwadi chacho ndechekuti makanzi mudzoke kumba maifanira kuenda kumba moti ndauya ndizvo zvatokunyimisa izvozvo bwezi makazoenda ari kuratidza kuti kunyima zvinhu ari kudai mushe avakaenda kunotora zvinhu havana kudzokera kumba imi mamambobvirei bwezi akwaizoita condition dai kwakuti kuti vanzoutori imi mamambobvirei dambudziko nderei ndakutsanangura papekutanga mataurira rakaita nyaya musi wesvondo zvakaitika pekutanga ndezvoti taishanda tese nemurume makomba ndobva tadanana ngasina mukadzi ndobva ndeta nhumbe mwana wangu ane 2 years ndakauya naye pane 2 years vanoti ndaane nhumbu ndobva tomwa mukadzi ndobva ita sei ndobva mutisisa akata nhumbu yemwana wenyu rikati yemwana wenyu naiye yemwana wenyu ndobva tisisa umwe mukadzi pamba ndakufona pafoni ndobva ati yadairwa nemukadzi ndikati
kopa kuderwa nemukadzi seiko zvinozvi ndakafona derwa nemukadzi ndopa ndakazobvunza kuti asi wane mukadzi here zvikanzi aiwa inini mukadzi handina ndikati alright ndagara handichamuoni ndobva ndazoona shamwari yake waitamba naye akanditi imi murume nyane ane mukadzi akatiisa mukadzi kumba ndikati ndiyauta neni pafoni zvikanzi iyo bva aita 1 week ndobva ndazomuona akanditi usaundifoni here nekuti ndane mukadzi ko zvino ndikati ko wakadi kundiudza kuti wane mukadzi ndaikubvunza ndifoni chiderwa nemukadzi paakazove nemukadzi mamuri chii taitofambidzane papa paakatizira mukadzi nhasi akatiisa nhasi mukadzi ina ndiudza kuti zveninoda kukutiisa swera mangwana ndo zvakaitika ipapo ndobva ndazodzokera kumba ndobva ndagara handina kubva ndambomuona ndakati alright ndobva ndadzoka kunoku ndagara kumba mwana ndobva ndasimuka mwana wangu ndobva akwanisa gore ne3 months akwanisa gore ne3 months mwana akashupa ndakatofamba naye ndichienda naye kumasochi nzenda naye kupudzinza rake zvesho ndakaenda naye koko mwana uye ndopakatanga kufamba mwana uye ndopakanyarara kuchema kwaita ndobva ndagara ngati ndotoita zvandatese zvandafambira kunoku handina chimwe chandafambira kunoku ndobva ndagara ndikati aiwa mwana anozoenda ega kana akura ndingomuudza dzinzara kuti dzinza rako ndeiri achienda ega nekurwadziwa kwezvanga zvakaitika ipapo ndagara muna October ndobva auya zvikanzi inini mukadzi wanga ndinoenda kambata nechikomba saka akaenda saka ndakuda kuti ndichidzokera nawo newe ndikati kana inini handizoda dambudziko sedambudziko randakasangana naro paipa wakatira mukadzi uchiziva kuti inini ndane nhombe aiwa inini handichaita sei handichada zvikanzi aiwa obva ninyengeredza zvesho tobva tawirirana tobva tadzokera futi chokwadi ndobva ndaita nhombo ino era nhombo inoyi akauya kugara kumba yandinayo iko zvinozvi ndachatoibvunza kuti inde yandinayo iko zvinozvi ndobva ati ndauya ndikuda kurima kumunda saka kuri kuda chii kuri kuda mbeu ndobva ndabvisa mari yangu ndaishanda mapurazi ndobva ndabvisa mari yangu ndobva ndatenga 10 kg yembeu ndikati enda unoita sei unodyara zvikanzi nokuti tiri kuitira kuti tozowana chikafu kana wazouya ndikati alright ndabvisa ndobva adzoka zvikanzi ndakuda fertilizer kumunda kuna fertilizer ndobva ndati rega nditenge ndobva ndatenga nemari yangu 2 magaloni afe fertilizer zvese akatengesa ndobva azodzoka ndipo foni yako dapota ndichifonera mukadzi wangu akaenda ndichibvunza mwana anayamai ndaifunga kuti ndingazoreva musati mapedza imi munhu muri kutitaurira muchiti anouya otora anouya odzoka oita sei anenge achibvepi zviratidza kunge paakati mudzokedzane pakati mudzokedzane zvaireva kuti munofanira kuve muri vanhu vagere vese ko pamuri kuti anouya apa ndomupa oinda anouya ndomupa aiindepi achidzokera kumhiri ini ndanchiri kugara kumba ndasati takugara tese ipapo aita kuti tirime tizowana chikafu chekuzodya mangwana kana ndaenda kumba kwake kunogara saka obva uya akati foni ndobva ndabvisa foni ndokudzosera foni yako ndatora foni memory card ndobva ndamupa muchitoziva kuti daro shandiswa kutaura nomwe mukadzi chokwadi ndobva ndatora ndobva ndamba kuti ndinokutengera foni yako zvakundokutengera ndikati alright ndobva obva adzoka zvanzi ndipo ndokumbira tracksuit yako ndokupa ndobva ndabvisa zvesho ndokutengera ndabvisa tracksuit yangu enda ndatotenga ndasamboipfeka ndakaitenga $18 ndobva ndaita sei ndobva ndamupa adzoka zvandokumbira matishets ako ndobva ndabvisa 2 matishets angu ndobva ndaita sei andikatenga $6 ndobva ndamupa ndobva enda nazvo saka ndazoenda akumanja ati handiri kuti mbonoona kupi ndakati handiti mbonoona kumunda dambonoona kuti munda chibage chapapi ndasvika kumunda kwacho chibage chakatsvukuruka chakadai akuona kana ndakati ko fertilizer ndakatenga makaisa kupi fertilizer ndakaitengesa ndichitengera mwana wangu wokukusipa ndikati futi zvikanzi ndikati alright ndobva adzoka zvikanzi ndakuda kuti tichinogara tese asi kumba zvinhu zvese zvakabuwa nemukadzi akaenda nazvo saka iwe wotakura zvinhu zvako ini ndinokutengera kana kupa mari yako ndikati alright ndobva ndatakura pane maplates pane makapu zvese zvokushandisa pamba ndezvangu ndobva obva ati hakuna hupfu kumba ndobva ndauya pakarima apa ndobva ndashandira chibage ndobva ndatakura bva pane hupfu zvese ndobva ndatakura kuti taenda nazvo tagara kumba ndagara kumba kumba ikoko ndakagara 2 weeks nemadays handina kugara nguva yakareba nemurume wangu uyu saka ndobva enda kumuzukuru wake ndobva ati unozviziva sei kuti mbuya wako ndowada iwe tenda Mwari murume wako avimbika
ini nambuya kwandivati chandingoda chinhu chekuti akasununguka ndoita sei ndotora mwana wangu ndotora neuyu vana vangu aita sei vakura uyu akangosiya mukaka ndotora vana vangu. Pane mukadzi wandakawana da kuti ndiperekedze. Muzukuru wake akati inini handiri sei handizvikwanisa sambuya wakauya ndoda kuvaudza. Muzukuru wake ndokavati izvozvo ndakati ngochizodaro nendava yei yakaita mhosva yangu akatanga kunditukira izvozvo kuti waudzirwe anokamaniwe here seakunzwira tsitsi iwe. Muzukuru wake akataura tiripo zvanziswe kuri ndozvamakataura pa zvangondirwadzawo nekuti uyo ambuya ava mukadzi mbiyangu ndosaka ndaita sendavaudza tikanzi waudzirwei mhosva yanga yangu kuti waudzirwei nekuti uyo ana ukamaniwe. Ndikati ore ndagara zvikanzi akauya kuti aiwe maintenance inini ndiri kunzwa shungu yevakadzi saka denda ndine $2 zvinozeri kuti ukecha kunoita $2. Ndikati handizvizivi ukecha kunoita $2 saka inini aumbondikwanisa uri wega nditoda umwe mukadzi ndimaenda inini ndimaikuvira $2 yemuno aiwa ini ndasingakani ndinakana mari yandakambopiwa yaitoti dai ndandinayo muhomwe dai ndatomboenda kunokecha ukecha kunoita $2. Ndakati wakubudisa kama $2 ako ndo zvandakataura ndakati wakubudisa kama $2 ako babva agara zvikanzi mate nashenini ndangogara neyo zvangu handisisina kana appetite neyo zvosho taingogara mumba tingogara ndakati hazvina basa ndakagara abva auya otanga kuruva mwana zvikanzi kana ndichida kubhohwa iwewe ndoruva mwana akane 2 years kamwana ipapo kankane gore ne8 ndobva torashama otanga kuruva mwana uyu tanga kuruva mwana kusvika abvisa bhanda kuranda naye ko mwana wakamuvengere nyacho nopesira yayangu ibva pano enda inini ndiri bhuru ndinoningirikina ndofamba ndichingoberekesa nyika yese ndichienda ndiri bhuru ndikati aiwa rwendo runo zvako aiwa zvanyanya nekuti ipapa kumba nopesira vakunditi chii ndouya ndotora nhumbu ndoenda ndichitengoita nhumbu ndichienda aiwa rwendo runo aiwa tinopedza kwanziwa ugone kutaura chero tikaenda kumachifapi chero tikaenda kumatarapi makota apiwa undikunde kuita sei kutaura enda nditombokuda ndakazviva futi seizvozvi buda panapa enda ndakazviva futi seizvozvi ndakabereka mwana kumusana tete vangu vatoripo sisi vake sisi wakati handisandambozviona mumusha medu izvi ndobva ndizviva ndobva ndaenda ndipokuenda kwandakaita sekwandakaita zvikanzienda kuuya kwandakaita ndakauya muna machi kumba uko haana kubva ambotevera takatozoonana panapa padare haana kubva ambotevera mumba kana zvino handina kumbonotora kana chinhu kana wani. Okay. Saka imi muopa chenyu mune dambudziko iyewo ane dambudziko nekuti kana uri munhu ane dzinenge dzitakakata monzi ndipe foni yekuti ndoda anofonerana nemumwe mukadzi iri yenyu yekutoba munhu akakudzidzai akaona kuti mai ava vanobvuma zvese zvese mapedza kunzaro makunzi uya mutite mumwe mwana maita mumwe mwana makunzi zvangu zvaita chienda handioni imi mba chenyu mukuratidza hamuna kuchimbonyatsogara nemunhu atina ndozvandataura kutanga pamakaita mwana makasiyiwa muri kwamaiwe makaita mwana muri kwenyu hamuna kugara mese apa ndopamama kuda kugara mese ndakangogara kumba ikoko ndakagara 2 weeks nemadays ndozvitiri kuona kuti imi ane zvinhu zvakakudzidzai akaona kuti mune pamuri wikiwo ko vabereki venyu vaiti chii pamaigara mese maimbofambidzana here kana zvinoratidza kuti akamboendawo here kuvabereki kuratidza kuti anemi sinzi imi ndimaibudisa mari zvese zvaanoda zvaibva kwamuri vabereki vangu vangu asi airatidza tsika anga airatidza tsika dzakanyanya tingotaurai kuti anotonetsika ndizvo ndizvozvo anoratidza tsika dzakanyanya saka shuviro yenyu imimi muri kuti tikataura naye inyu akabvuma kuti mugarisane zvinoita here nekuti isu hatikurudziri kuramba nekuvanhu nekuti vana vamunavo kana marambana vana ivavo zveupenyu hwese upenyu wavo vakuri zvakanaka mambo wangu handizviramba asi mwana wacho iye wandinaye wacho hapana chakamuita kubva papreparation ndakatotengerwa hazvekuti haana mari munozviziva nekuti ndimaimupa mari mari ane rudo haana mari
mariko ane rudo hana chi nayo mari panga ndichigara naye kumba ka aiwa mari aibata asi anga asingabuditse mari yake mwoyo achindipa andiziva kuti mari yangu inogara muchishoti chemukati aibata achitei aibata nei aitei anoita zvechikoro kose anobata mari yake kana achida kutenga chinhu anototenga chinhu ota sei odzosera mari yake mwomo andika kana mari yandakapaa but imaimubuditsa kamuchimba chokwadi kana kuti maibvuma kuti munhu haana mari asi ane rudo ainditi pari zvino zvandisi kubata mari singazoti ndandichitotsotsewa ndazozvona taapamba maigutsikana kuti parudo inumber 1 kumari ndokwaasira vairadza seri rinoda munhu kati ichabenefita zangu aitotsvaka zvamunazvo imi iminova mabvuma vaive serious manje atimazvo saka izvozvi so isusu mai zvatakutoda madzi nekuti tonomudana ouya muchitaura zvamukutaura izvi iye akateerera tomubvunzawo kuti hawazvinzwa here zvekutaura ndoubatsirikana kwatingaiti nekuti tikati zvamauya nazvo imitotora ndochokwadi tinenge tarasika iyo pamani mutauriro wake wakasiyana neubi chokwadi tochiwana uyo ataura isi tochinda pakati totsvaga kuti pangave pane nyaya yedu ndepapi zvikuradza nhoroondo yamataura nhasi musi wedare rekutanga makaitaura here ndozvandakatotaura asi iye ndobva ati ndakuinda navo vabuda pano vafamba vamanobva vazonorangana kusiyana zvinhu akatokumbira mudare kuti shuwa ndoda kubisa pfuma kuna vatezvara saka ndipewo vatezvara ngavandipo mwedzi iri nani yekuti ndiwe ndakabatawo pari nani panofadza vatezvara ndozvaakatotaura mudare iye ane kumusha here munhu baba vane ploti kumiro koimi maibvepi mane kumusha futi here ndotenda kumondoro kwachindi kwamasamba hani mazova saka kana muri vanhu iye muri kuti baba tati iye ane paanobva here pakepangu vachigara kavisa vanombogara vese maigara kwani kumba kwake pamusha patete vakashaya saka ndopatakabva taitese atinga tinogarei ipapo tichibva pana baba kwete pati hana paki anei manje mune chii pambeva pamba hapana changa sati chavapo pamba pedu pataigareka namurutotanga ndangogara kana huku hapana saka zvavatezvara zvavada kubatakwa vanobatakwa nechimwe nemunhu asina chana asi munomuda zvinyi murume wangu ndaimuda taurai tobatsirana hati varumewo sesu tinobatsirana naye naye todzoreredza imba yangu ndakutongochikumbira kuti mungondibetsera ungotora hangu zvangu vanokudzokorerai futi hani muona akambokusiyai akudzokorerai ane nhamba yaari toda kwamuri yevanhu apa ndakuchongokumbira kuti ungobetsera kuti ndikwanisa kungotora zvinhu zvangu zviripo chete amuchadi chokwadi mutiri hamurambisu harisisu munozoramba aripo mukatoona chiso chake kudai munomagwa kumuda futi ndoma zvandakuonai inenge iri shunga yekuti ndigare kunyepa here kuti izvezvi fesi yake ikati panamba tutazvo mune makumuda futi hazvisizvo zvaiti hazvisei ndozvaitika zvozvaapari zvino saka tikuti isusuwa munhu wechirume anoda kungooneswa kuti aiwa kachidai chidai kugara kudai pamwe zvinonetseka paari nechekuti mari hanyatsoiwani asinganyatsiwani mari pamwe zvinhu zvezvimuremera otadza kukudza imi anokutembai kuti munozvishandira izvo zviri kukudzinga kwari kuti ari kuziva kuti muchashanda fozokudzokerai kuti pane ndakuda foni ndakuda chikana toda matishets nematishets ari kuti arimboita matishets papa anodzoka vagadzire zviwanikwa saka tachikumbira kuti mimi mukati paanouya momunza rini batu paanouya tombotaura naye tonoti imba yenyu haingaumbike isati kurudziri kuti murambani handina kuti musaramba tati tichataura nemi mose kana mazorambana henyu asi isu haisoshungudzani
shungu dzedu ndedzekuti muvake musha wenyu uite chin'ai vana vakure muchemberiwo muzofamba nemudonzo zvakaita ana Abraham nimazona muchitaura nhoroondo dzimba dzagara dzine zvinonetsa madziri asi tikangoti chanetsa woinda ngatizamei patinogona napo kuti anotsiurika ngaatsiurwe andizve tomutsiurawo wose umwe munhu kuti achamwari munhukadzi anokuda wadai imi kana muri mega mune mutaurirana zvinisiriro muchazoona kuti katatose haatauri anotokurambirai zvamamutaurira anoramba kubika kudai kunenge kuri kuramba chokwadi tombofuti itsotsaniri isu hatigoni kumutongera utsotsi asina kuuya zvekutaura nevava kutaura ndo zvinobudisa utsotsi saka achadedzwa amai tinotenda hatina mutemo unokumanikidza kuti musarambana asi isu tinoshingirira chete kuti tivake chii ndodonzo redu kana riri benzi adzidziswa isusu tine shungu dzekuvaka vanhu tinofara kuti titi hamuchiona imba iyi yakanga yofa ndokubva tavakurudza yadi yamira kwete kuti tiverenge kuti mukaona mai vari kufamba vakapfeka bheri ava ndo vaya vanovaka hai hatidero toda kuvaka mai ndodonzo redu toda kuvakai toda kukumbirai kuti akauya totaura motaura nhunha dzenyu otaura kutani toona kuti hazvigadziriki here nekuti basa redu nderekuti toda kuvaka kwakanzi namakingwazi usatsvaka bhiridha wekuvaka dzimba mufanira kutsvaka munhu anovaka chi munhu kwete imba chinonzi imba muri tu nemurume wenyu vakamirapo muri imba nyange musina kana uswa hwakakukomberedza muri pasi pemuti patinonzi chi saka imba hachisi chivakwa imba vanhu vane vabatana vaine pfungwa toda kuzokumba chakati muine pfungwa dzekuti muda kutozovaka chino nechino chino mari ndo inozoramba zvayo ndezvisiri zvemari zviri zvepfungwa maide mugere panhu panotyisa mune makore mangani oiyani mangani toda tokuumbai mai ndoshungu zedu muno here saka ndati mai muri mai vangu ende tsoko inoshanda aiwa akatotaura kuti hanzimai wangu unoshanda aiwa handimunhu vati vakanzi uyai tigare vakati hamuna upfu ndobva vafunga kunhu kune upfu kuti ndikwanhingira kunoshanda ndobva vashanda vatakura gokoko rava ndobva vadzokera handizvo here ndo zvakaitika ndo matakura chikafu ndo maenda nacho kuti musha ufambe idzodzo pfungwa dzamunadzo dzekuvaka ndo dzatoda kuti timuonese kuti ukarasikirwa namai avo hauwani mukadzi akadai anotokunzwisisa kuti hauna tisheti hauna mari ichii chimwe chakatora matini kwete foni pane zvose izvi kuziva kuti munoshanda mazinzisa mai anoziva kuti munoshanda saka gai titaure naye but ezvino ane mumwe mukadzi ndikuti panotora mukadzi naOctober achitoudza ivi atondiudza kuti zvandakatonzina mama ndinotora mukadzi kure asingasiwe unhu wangu October ndikufanira kuisa mukadzi panaa ndikanda kuti mashoko ako anorwadza kudarika kurohwa kuri nandani mashoko ako wotouya utonditimba mapoti saka ndiri chibaba kana nditora mashoko anorwadza munhu wakagara uya unditova apa unditi wati mashoko anga andorwadza kudarika kuita sei undisaka ndiri chibaba ndondotora mashoko anorwadza munhu aiwa anogona dada kuda kuongorwa maitsiri yake yakamira zimu
Hakuna, hapana sanganda watu nganzo. Asa pingi, makarura makambira na hii. Njia kapana pasopita jira zike. Form 6 utopenga. Mbenga baito kuti zvaitopenga makatari. Makamona zibada. Ai wote muone nataka tu mtapera za pfungwa dzake zinika kuti dzipenga. Vanopenga. Azisi dzoga maiza. Vanopenga. Dzakatisenedza vava. Nekuti mukatarisa zvezvo ani vachitigwa izvo zvakadero. Ava dzakatisenedza dzose. Vanhu vanenge vakatorana kuzvikoro zvazvo kudana. Tirakuona kuti anonyatsopenga zvakapfuura umwe ndiani pautu. Nekuti zvamamuchitaura zvika hazvitiki pamunhu ari nomo. Munhu anouya kuti ndakuda chakati. Ndanoshanza mukadzi. Ndichibaba. Kwakachitaura zobhuwa munhu ndichibaba. Inyaya mutoriro iyo. Haaputi here nekumwa mutoriro. Nekumwa mutoriro. Aiwa benzi. Mutoriro. Mutoriro. Oya musi 20 this coming Sunday. Mutoriro. Tinonomudaidza chatoma munhu nomudaidza futi. Mutoriro mai. Ende musi 20 mai vangu amangwe mutoriro wanyanya. Ini kana kuti zvinhu zvenyumuda kunobatsirwa kuti muzvitore mongoenda munozvitora zvakanaka. Tomuda uyu kuti kune zvinhu zvoda kutogwa tobva takupai mapurisa edu onokubatsirai mupuwa zvinhu zvake mati ndezvenyu tatozona tirufa zvizvinyi mutoriro wacho wakanyanya ndakumbirawo ndofunga mainzwa kanhau iyo tonga itinzwe munoti kudi tracksuit chii chimwe matisheti hanzi mari yekutenga mbeu yefertilizer zvekare. Chii chiri kumboitika? Mukadzi ndiye akusapota murume asi pakutanga pazvo ndo madzimai atinoda iwaya. Pakutanga kazvo Mwari vakati murume ngaashande nhaika. Asi honai kuti chii chakuitika. Mukadzi akusapota kusvika nekupa foni. Chasara ndekuti ndikuisire neairtime yacho yekuti ufonere vanhu vacho. Foni yekubata kuti afonera nemumwe mudzimai. Afonere mumwe mudzimai. Kunzima. Ya mjolo. The pandemic. Vachele. Hayi kunzima shem phandle lapha hayi umjolo yanyisa big time. Senkwazise muri eZimbabwe. Tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba. Kubva kwandiri Tadiwa Kutama uMandlovu specially. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.